Former Dynamos player uyo waitambira zvakare maWarriors Norman Maroto has died. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Vazhinji vari kutoshaya kuti kochi pane footage iyo iri apo iri kuratidza last moments ake anga achiratidza kuti anga akunzwa zviri nani zvachose, but then abva azongoita succumb to one more like a respiratory disease. Pamwe pacho unenge uchingoti flu asi zvinobva zvangodarikirawo mberi. So many people came and paid tribute. Vamwe vakasema comments akangosiyana siyana. Vamwe vanongoti hey zvakaoma, I am not a doctor zvangu, but I think COVID iri kuuraya vanhu futi tichingoti iflu. Vamwe ndo vari kuti maybe vaccines. Sudden deaths are becoming too much. The devil is at work. Be sober, be vigilant, for your adversary the devil is like a roaring lion seeking someone to devour. Vamwe ndo vasiri kutoziva zvachose kuti mukomana uyu aimboita nezvei. Aiwa, he was actually a superstar, ari a big striker naika madhezi edu heresu akatamba mukomana uyu anditi so anga achiratidza kuti anga akasimba zvachose, but zvimwe zvacho unotoshaya kuti chii. Tinongoti kufamily yarasikirwa inguva yakaoma zvachose. Tinongoti nyaradzo hai munyasha zvokwadi inguva inorema kuviga. A 40-year-old guys, he was very very young. Vamwe ndo vari kuti COVID is back, government won't announce because of SADC summit ahead, not only in Zimbabwe but many countries, but no one is prepared for previous lockdowns. Economies were paralyzed, politics at play. Sorry Norman, rest in peace my brother. Kana waswera uri mpenyu hama dzangu, tenda Mwari usati warara. He was so full of life. May his soul rest in peace.